Odiaiwe uri wangu kana ndisipo, laviwe uri wangu kana ndisipo, kana ndauya wotanga kundichemedza, kana ndauya wotanga kundishungurudza, handinyengerere. Ini ndinonzi Leroy Kamsena. Vazhinji vanoziva kuti handinyengerere. Ndinonzi Leroy Kamsena Lunga ndofull name yangu. Ndakaberekwa mugore 1974, so 20 April. Saka kutaura kuti ndapa half ye 100 years, 50 years. Ndaka kutenda Mwari nekuchengeta paari kuita. Ndikwanisa kuwana simba rekuti ndikwanise ndichitaurawo nhoroondo yangu. Inini ndoita magitari, ndo basa rangu randinoita. Ndinoridza music unonzi Sungura. Ndakatanga kuridza magitari ndine makore 8 kare kare ndiri kudiki ndichiridza kuchechi. Ndairidza box guitar yemuchechi, ndaipinda chechi yeZayoja. Kusvikira ndaenda kuchikoro ndichiita izvozvo zvekuridza gitari. Asi nekufamba kwenguva ndakaziva ndakugadzirawo mabhanjo kagitari kangu keGallon, sezvo box guitar anga riri remuchechi saka aisara kuchechi. Ndakatanga kugara nebhanjo ndichangodzidzirawo kuridzawo nziyo dzevamwe vaimbi vakaita mukurumbira kare. Kusvikira pandakange ndati samukei po pandakazotangawo kuzonofungawo zvekujoinawo zvimwe zvikwata zvairidzawo zviri mukwekwe, ndo ndakakurira kukwekwe, izvo ndo kwandakaberekwa. Saka ndaienda kuchikoro zvekare panguva iyo kusvika ndaane 17 years. Asi ndaienda kumabhendi anga ane mukurumbira. Pane bhendi rainzi Zisco Sounds raiwanikwa kunonzi kuToad. Ndaienda ikoko ndichinokumbira magitari ndichiridzawo nevamwe ikoko, asi tiri masession musicians. Ndaane 19 years ndakazokwanisa kuzonojoina chikwata. Ndabva kuchikoro ndainojoina chikwata chainzi icho the Super Sounds Band raibva kuGweru, raitungamirirwa the late Black Chipachirwa. Funga vazhinji vanoziva ndo vakaridza song inonzi iyo Chipendane. Ndakazobva kuchikwata cheSuper Sounds ndikanojoina chikwata chainzi UBS, Brothers and Sisters. Chino chikwata chakatomboita vaimbi vakawanda, ndinoimba vana Mukoma System vakatombobva neko kuchikwata ichocho. Ndikazobva kuUBS ndikazonojoina chikwata chainzi icho Shiri Chena Express mukwekwe imomo, chaitungamirirwa the late Shepard Musekiwa, aimbova leader yainzi Shiri Nema Jazz Band. Ndakaridza ikoko zvekare ndokuzonojoina chikwata chainzi icho The Might Warriors. Vairidza musambo watonge werege vasongwa netrend. Handina kugarisa ikoko, ndikazopedzisira ndanopinda kune majuniors eZigzag Band. Saka ndaenda ikoko zvekare chinodzidzira musambo wechigiyo yauya kumbizo muri mukwekwe imomo. Saka nekufamba kwenguva ndakazokwanisa kuzobuda munzvimbo yekwekwe takuita matours tichifamba nana Mukoma. Ndakazodzokera zvakare kuShiri Chena nana Mukoma Shepard Musekiwa, tikazosiyiwa kuGokwe. Pane zvakangoitikawo mukufamba imomo ndatangodhampiwa kuGokwe, tasara takukiyakiya. Saka mukukiyakiya imomo takazorongawo kabhendi kedu panainzi paGokwe Center. Tikatanga kuridza pabhaware paGokwe Center rainzi Wasara. Tine kabhendi kedu kainzi Drakema. Asi hazvina kwazvakaenda kusvikira ndazodaidzwa nasekuru wangu kuno kuHarare kunzi chimboya kuno kutsvakire mabhendi kuno. Saka ndakauya ndine chinangwa chokuenda the late David Chiyangwa ainzi Mr. Bauki. Saka zvinazobudirira kuti ndiende ikoko. Ndakazoenda kunotsvaka basa the late Sifas Mashakada. Vaivapo vakanditi hambana vasati vakukwanisa kusvika palevel yemagitari chaiyo. Ndikabvapo ndikazoenda zvekare kunotraya the late Pompof. Ndikamboitawo zvemazuva anofunga ndichiendako, asi ndasingapiwe mukana wegitari. Saka ndasiyana nazvo. Ndikazoenda kuSpiders Band yaitungamirwa the late Cyril Shoniwa na the
late futi John Kazad naenda kuSpiders Band ndakangoita nofunga 1 month ndaita 1 month ndiri ikoko chibva ndazonojoina chikwata cheKasongo Band chaitungamirirwa namukoma Makosipana. Paiva nemukoma wangu aidza bass guitar ikoko ainzi Wellington Simasikili. Saka ndakagara kuKasongo kwenguva yakati gore randiri kuKasongo it was 1992 92-93 kuKasongo Band. So zvakazoitika ndezvekuti ndaingoridzawo gitari but basa randakamupinzawo kuKasongo ndandiri doorman ndichinda kunanamira maposters nekubhuka mashows ndozvandaita nokuti ranga riri band raityisa ranga rine vanhu vakakwana kare asi nekuda kwekuti ndandine mukoma wangu anga arikoko saka zvakaita nyore kuti ndingokwanisa kunzi mufanira ngamboya kunoko. Saka mukugara navo muchifamba navo ndakapedzisira ndapiwa mukana wekuenda pastage tichiita ainzi mainstrumentals taivhura show nevamwe muchikwata imomo mukoma Makosipana ndavozouya vozotanga kuzoimba nevamavo. Asi ndakazopedzisira ndazojoina madancers eKasongo Band akune vasikana vaitamba saka nemakomana vaviri vaitamba saka ndakazopinzwa palist iyo saka ndaita kuti dancing kuKasongo Band nekuridza gitari. Hazvina kuzotora nguva ndopandakazokwanisa kuzosangana namukoma System Tazvino chibva it was 1994 gore rakutonopera pandakapinda muchikwata chazizisa Challengers. 95 ndopandakazokwanisa kuzonorekodha ndina mukoma System Tazvino vanoziva album rainzi iro Mutunhu Nemago ndakambopisa chaizvo pane song yainonzi Anodyiwa Atauri. Saka zvino pakatangira confidence dzangu ipapo kuona kuti izvo ndinenge ndakuenda nerwendo rwemagitari nokuti ndakapinda kuchazezesa ndichiridza lead guitar ende panziyo zhinji kubva 1995 kusvikira mukoma System azoshayika kusvikira tikasara namukoma Peter Tazvida masongs yese amunonzwa yese aya ndindaridza lead guitar ndichiita mabacking vocals zvekare. Saka experience zhinji yemagitari ndakaiwana kuchazezesa Challengers. Ndopatakazo mukushanda imomo ndakazopiwa position ndikanzi ndive band manager. Saka ndindaitungamirira chikwata chese chiye ndaimanager ivo mukoma System ndichimanager futi vakomana vese vechazezesa. Saka takaita zvinhu zvakawanda chiri koko tikakwanisa kuita yainzi Smoko Fun Club. Ndakaya nenjere idzodzo ndazoonawo kubva kuna muimbi wandaifarira ainzi Lucky Dube South Africa. Saka ndaionawo kuti ndaindiri fani yake saka ndaitora style yavaiita ikoko vandaiisawo muchikwata chedu. Saka zvaindifadza ndechekuti mukoma System munhu anga ari ball munhu anga ari right munhu wekuti ai kuti vauya neidea yako ukati mukoma ndafunga tiite zvakati samanager vachitarisa vobva vazvitambira vakaona zvakanaka vobva vati ngatiite kana vaine zvimwe zvokuti vagadzirise vaigona kuti apa dei wadai apa tingatiite so ndikufunga kuti tikadai. Saka takakwanisa kuita Smoko Fun Club tikazoumba zvekare team yebhora yainzi iyo Chazezesa Pirates yakatomboonesa zvokuti timu iyoyo tiri koko kuchazezesa zvekare kuma System wacho rapenyu takatova nzvimbo dzakawanda muno Zimbabwe. Ndingangoti Zimbabwe yese pashoma patakasiya takaenda maprovince ese taenda kumamines taenda kumaprazi taenda kumagrowth points mashows emumatowns especially muno muHarare anga ari mashoma nyaya yokuti fan base yedu yanga yakanyanya kuwandira kumaruzeva. Saka taenda kumaruzeva taigona kuita 2 weeks tiri patour tichiridza every day Monday to Sunday tichiridza every day magitari 2 weeks tiri kunze out of Harare then 2 weeks tadzoka muHarare muno. Saka kwataigara kuchitungisa asi vanhu vakawanda vaingoti vakomana ndekumaprazi nenhau yeyi yekuti vanga vasinganyanyoona nguva yekutoona muno muHarare uyezve music yedu vanhu vaitora vachiti System anoimba zvinhu zvekumaprazi asi yanga itovawo ndopa inziyo dzaitaura nezvekumaprazi neexperience yavanga vambosangana nayo kumaprazi ikoko zvaiitika pavakambogara ikoko. Asi saka takagara muchitungiza kwenguva yakareba kusvikira mukoma System vazotisiya
ranga rambora 1999 vakashayika musi wa4 February vatasara achienderera mberi nechikwata ndina Peter Tazvida. Chakamira chaizvo nokuti hapana chakachinja. Peter akangoti iwe ngoramba uri manager, ndofunga munoyeruka hapana mukoma like mumiriki ndovanga vari treasurer weband kuma system varipo, saka vakangoramba vari paposition yavo vari secretary zvekare weband. Peter Tazvida mazuva acho patatina mukoma system anga ari band leader, saka akatozotora position yanga ina mukoma system nokuti aivati director. Then redu tairi operator secompany. Izvo zvinhu zvedu zvizhinji taiita zvinhu zvemapepa, tainyora, taiita zvemagwaro, taita constitution yegroup, tatine marigali akawanda echikwata. Vazhinji vaiona t-shirts, mahats, macalendars, zvinhu zvakawanda zvataiita. Saka sezvineiwo takazongokontinya takadaro naye Peter, ndichimanager group, ndichiridza futi lead guitar. Asi pamavocals apo, pamavocals masongs akawanda akanga achiimbwa naPeter. Uyezve takanokwanisa kureleasa album rainzi Rimi Remoto after mukoma system vaenda. Ndaibatsirana naPeter pakuimba, yaiimba ma-lead vocals ndichibheka. Asi azondipawo mukana wekuti kana song yakunopera, masongs mazhinji akaimba iye ndinaizoisawo angu ma-lyrics, aindipa mukana kuti achiwedzerawo kupedzisawo. Saka Peter akandiguruma zvekare nokuti haana kundiitira utsinye, aiitira kuti ndipindewo musystem. Uyezve mafans akawanda, vatsigiri vedu vaitondiziva, saka vaiziva kuti uyu ari kuimba naPeter. Saka tatine chaiwirirana zvekare, takabatana naLucky Mumiriki. Lucky Mumiriki zvekare takasvika pakuzomumanikidza kana kuti kumufosa kuti aite mabacking vocals. Munhu aigara akangonyarara mukoma edu aya, vasingati zvekutaura. Saka takati mukoma imimi chimuuya mumboimbawo, panotimplo imwe munhu anoita sei anoisa mabacking vocals. Saka takaita maalbums Rimi Remoto, Panofungaira pane moto naChadzira chemoto. Ndiri pakutaura nhau yekusmoko ikoko zvekare takakwanisa kuguruma vanhu. Tatine club house yedu yataitora vanhu kubva navo kunze, maruzevha kana wherever, vaiti ndogonawo gitari. Saka vamwe taigona kuvati uyai kuHarare wouya kuchitungisa, vamwe taibva navo kuSangwa ikoko. Saka tatine imba yataivapa pekugara, tatine nzvimbo yedu pataiitira zvinhu zvedu, pataipracticira. Tatine garage zvekare, tatine futi printing shop ipapo kuchitungisa ikoko, Unity N. Saka vaimba vakawanda vamwe vakabva nemumaoko eChasisa Challengers. Zita rekuti Boys the Smoke takatozoriumba tatova naPeter. Ndakatoita nepfungwa nezvandaiona mafans vachinyora mumatsamba aya, nokuti ndindaivhura maletters ndichiverenga. Tina coordinator ainzi Ishmael Company, pandakangoti pamotikari dzedu ngatinyore kuti Boys the Smoke, ngatinyore kuti Boys the Smoke. Saka Boys the Smoke zvekare rakabva raita mukurumbira zita iroro, of which tine vakomana vairidza magitari, vamwe vakabva kwatiri. Totanga nadrama, pana drama akazonda kwamukoma Alec Macheso, anzi Obert Gomba, akabva nekusmoko. Tina mukomana futi yaridza gitari anonzi Baba Gari, ari kuTakata Express, akabva futi nekusmoko. Tine mukomana anonzi Guyson Sixpence, anoidza madrums kuTakataka, akabva zvekare nekusmoko. Kuzoti madancers mazhinji sana matoki ari panonzi Matoki, ari kwaSulumana, akandenga ari kwamukoma Macheso, aita zvekubreka aipfeka kunge Michael Jackson, akabva futi nemusmoko. Tine madancers akawanda, vamwe vacho vakaenda kwemukuru wedu Madzibaba Nicholas Zakaria, vainzi maStockbirds vaya, vamwe vaviri vacho vanga vabva futi nekusmoko. Mukoma Peter ndobva ataita urombo yekuti mukoma Peter vakabva vatisiya. Saka vashayika mukoma Peter ndakazosara ndichienderera mberi nechikwata Boys the Smoke chazezesa, chitungamirira ndini. Ndikarekoda album yainzi Chabvondoka, Smoko pachena. Akatambirwa chaizvo nemafans, akatambira nokuti vaingoteedza sequence, vaiziva kuti from system akazoya Peter, from Peter pana Leroy Kamsenda. Saka takakwanisa kufamba tikatova nyika dzakawanda
Saka ndamboenda zvekare tina mukoma system naPeter kuti takatova nyika taenda kuMozambique kazhinji sando kwataiyanyoenda anhasi kuMozambique tine fan base yakasimba zvisingaiti. KuZambia takaenda zvekare tina mukoma system, tikaenda Malawi zvekare, tikaenda kuSouth Africa pamwe chete nawo. Saka nzvimbo nyika dzese idzodzi nanhasi ndinoenda kunyika idzodzo ndichinoridza ndichidzoka kuno, ndichinoridza ndichidzoka. Saka ndakazokwanisa kuita album yechipiri mugore ra2003 rainzi iro chekumirira hapana. Tikazoita album rakazotevera rainzi kupakura nekudya 2004. 2006 ndikazoita album rainzi imhosva here. Pane song yekuti wazvida here iwe wokuenda kuJoy vana vagokumba huku vachidya nhongo dzezvironda. 2006 ndikazoita pa2008 ndakazorekodha album rainzi anga ari pano. Ndikanetsa zvekare fanga kuMozambique West. Ndikazokwanisa kuzorekodha zvekare album rainzi panorira ngoma 2010. Ndakungojamba gore. Pane zvipiringidzo zvimwe zvainge zvichiitika nekuvhiringidzwa kumwe kwataimbosangana nako. Nyaya imwe yaikamboitika yokuti pamwe pekuti pane kakurwisana kakurwira zita kamboitika mumashure mukati meukama hwedu, nokuti ini nanamukoma system takabva tatobatanidza tikapisa tava hama. Nekuti ndakazenge ndaroora ikoko. Saka takazi pane kakurwisana kekudhonzerana zita svikira ndazombochinja chikwata ndikati ndakunzi Boys dzeSena. Vazhinji vandoziva kuti lero ikamusiyana neBoys dzeSena. Saka mamwe maalbums ndaidusa ndichiti Boys dzeSena. Pamwe pacho mafans kuti ondinetsa onditi aiwa ona zvomakuita makuuraya musambo weSmall. Wadii wongodzokera mumusambo. Uyo ngana kuti havana ngana vakatora zita ava vakakutorera zita havana zvavari kuita. Saka ndaibva ndadii futi ndodzokera futi kuya ndichiti arege nditeerere zvinoda mafans. Asi ndakaona kuti kakudhonzerana kacho kakaramba kachenderera. Zvinhu zvakandipedzera nguva yakawanda. Zvimwe zvainditorera nguva futi kuti ndizononoka kunopinda mustudio nenhau yekuti maitiro ataimboda mashure tairarama upenyu hwekuti taingorarama kumagitari, kungomuka kubata gitari sina kana problem, kungomuka kubata gitari nekuenda kumashows zvakanga zvisasaitiki. Uyezve bvawo kuchinjawo kwakangozongoitawo magariro. Vamwe vanga vavatisiya ndazi mamwe maplayers mazhinji ataiva nawo mamwe acho vanga kuenda kune zvikwata zvinoichitaura zvakasiyana siyana. Saka tada kutora mamwe mahenzi akasiyana siyana evakomana vanoridza magitari. Saka 2010 ndipo pandakaita panorira ngoma. 2013 ndikazoita album rainzi Smoko yega yega. Ndakadedza hama yekumusha kwedu kuMozambique inonzi Lucky Tembo. Yakandibatsira ipacho aita mabacking vocals ndichirova malead vocals. Then ndikazotora nguva ndisina kurekodha. Ndikazorekodha 2017. Paita mubatanidzo wemafans vakaunganidza mari. Ndobva vandidaidza inini, ndobva vadaidza mukoma Lucky Miriki, ndobva vadaidza mukoma Isaac Tazvida, tezvara vangu tezvara Isaac ndobva vauya, ndobva tabatana ndobva taita yanzi Smoko Revival zvachose. Takashiyana masongs. Mukoma Lucky vakaita 2 masongs avo paalbum iroro. Tezvara Isaac vakaita 2 masongs, ini ndikaita 2 masongs. Vakatambirwa zvakasimba uye zvoita tane tarisiro yekuti chikwata chitese chidzokere paposition. Asi mukoma Lucky nenhau yekuti vakasangana nedambudziko rekuti vakarwara, saka vachakwanisa kuridza gitari. Saka ipapo takakwanisa kuti tivatiwo vaingoimba nekuti gaidha kutiudza kuti amana taiswo. Asi kuti kubatana kwedu manje kuti kuenderere mberi kwakanetsa pautatu hwedu. Ipapo pane mumwe chete aivhiringa zvinhu mungadoma hangu zita tichibva panapa ndaenda kuMozambique. Ndatanga kuita mashows ndiri kuMozambique. Ndakazobva kuMozambique ndikazodzoka muno muZimbabwe ndikazofurira ndikaenda kunyika yeSouth Africa muna 2020 achangotanga. Saka ndiri muSouth Africa ipo ndipo takazovharirwa necorona. Yecorona vhiri yakaitika iya.
saka ndakabva ndazokwanisa kurekoda ndiri ikoko. Ndakazoendawo mastudios eikoko ndikarekoda single henzi vapei mavende ndaitenderedzawo, but mamaketero ayakaitwa ikoko zvichiuya futi kuno zvazvasiyana zvakare, asi vamwe vanoiziva vamwe havaizivi. Ndikazokwanisa kuti ndauda kudzoka kuno 2022 ndakazorekodha tumwe single zvekare inonzi chigubhu cherudo. Yakatambirwa zvakanaka chose, asi kuno kwainonyatsokumaketeka zvakanaka, nekuti inongozikanwa nevamwe asi vamwe havaizive. Saka ndo yandakapedzisira kuita iyoyo chigubhu cherudo. Apa izvezvi ndiri paurongwa hwekuti ndipinde mustudio ndoda kukanda riri album, because mafans vari kuchema kuti Mungomali matipa nzara. Vamwe vari kuti Mungomali hakusisina, vamwe havachaimba. Aiwa, ndiriko ndiri kuimba, magitari ndiri kurova, mashows ndiri kuita. Ndandiri kuMozambique izvezvi ndakatodzoka last month ndava muno. Saka ndinoti mafans, I'm promising you the best. Musambo ndiwoyo, hatichinje musambo, asi pamwe tingangochinja manyorero kana kuti mashoko ekuimba, asi zvinonakidza zviripo. Chekumirira hapana. Ndinotenda nemukana wamandipa kuti ndikwanise kuti ndinge chizivisa mafans edu neruzhinji rweZimbabwe nevari kunyika dzakakomberedza kuti Kamsena aripo, ari kugadzira zvinyuwani.